unogara naye kana muri unogara naye zvingwa pari chichakamugara kugara munhu akatonova kudhara haizipa zvonesa ngatibudei panze tonogara panze tagara panze tozonza takudzokera kuti mumba toti aa panze panonetsava namo Waduwe, pamunochata munotikoka asi pamunorambana hamutukisi izvozvi kwamudziti wazvipa maoko nekubhorera muchato iyi panewo kana murume nemukadzi kana murume akatira kometi anzi havadi kujairirwa anobuda oenda panze oenda kuteriti unoseka kuteriti odzoka nzi asina kujairirwa namo tichaita sei samanyanga idzo dzimba zvadzinonetsa majisa akaitisa imba yeye majisa akaitisa imba yeye mauya akasiiwa mumba umo mauya akasiiwa mumba umo ndochiziwa ichi ichochi muchiziwa how inorapa nhunwa no saka this thing chakanyanya iwe unozochiita panhova I believe this thing chinorapa zvirwere zvepabonde this thing zvakaita sei but it's poisonous again chinouraya if you imwa this mushonga and drink beer musati listen to me kwamfika nebo chaenda it's very nice listen Inzwa the king of comedy entertainment the king of comedy entertainment Urama Wanse Rockgate zvakatsika denga nenyika papasina chiripo papasina chenga chiripo nekuona kukosha kwamwari mwariwo akasika denga iye kana akasika denga nenyika iye anga ari pai ndosaka chinzi mwari
aoneke amwari haoneke ndikutara kukosha pane munhu akambomona pakazipetsekezi pane munhu akambomona saka machiri kuti chiwe saka ayiti munasasaka chiona iko zvinezvi mvura yakanaya mvura matsime yakazara matemo akazara yese nyemba tinadzo idzi chibage tinacho akauti munyika pasi rese rine chirwere but chikafu ngawadya koda pati chirwere pati drought namatai mwari akomani sekuru taifa ikumuka anadhumana nenyoka imo Right, guys. The under arrest. Are you serious? Zipasipezororo. Ayewa. Mati officer. Mati under arrest. Ayewa. And one of the security kaputi. Yeah. Those in no restia. Pangwari some good ogo. Pangwari sungwa so. Pangwa sungwa. Asungiri. Sergeant. Constable. Dax. Ndowa muitira majirenyu kuno muyalo wanda kuno madhangu mana kutema tema nyimba. No. Mirai. Mbona tukuleka? Chefa kuna kumanya. Wamira tauri Akura kumanya. I know you guys. Chef Chibese. Jizozo ndicho kwa Constable Dax. Are you serious kuti matuma kuzondi kutitora? Matosungwa boy. Matosungwa. Zamari matora. Matosungwa. Zamari. Mutonokera. Mamita sekwa. Mamita sabasi zvipakatira. Ayewa. muri kumwa kunoko ya yese tikisi. Unaona wanasirisho kaiba usima mtemwa. Tema nyinyi. Hapana zvamuri kuita kuno. Mirai. Atina kuba. Ngatisungwetega. Atina kuba. Hatina kuba. Ayo amusunga. Asi ndada kudimekiseyo chiwiri yani. Make sure mukanditakura zvisina order. But andifane kuenda pamusoro pemutemo. Ndifane kuenda pasi pemutemo. But I'm dangerous. Yeah. Pakuboto rafu. Yeah. Apa tichura napashia? Yeah. Tichura nabaji. Baku announce Pakutaurirana sekuru. Ndawirirana muri wasungwa. So Taiwan. Okay. Titakuri mune zvakanaka. Zakanaka. Ndizo. Ya toenda. Chipese ni. Mutobaya. Ai chipese. Dax. Okay. Sort. Sekuru sort. Sokiro sort. Sota kuchasepwe. Utakwa hiyo kata hiyo sota pana pa hiyo. Yeah, wow. Sort. Machef, akutipezera nguwa. I know. I am not wasting your time. Please, I am not wasting your time. Observation. Before we go any further, satende kumaninga. Chiknani matrauza. Muri chiwe. Chiknani matrauza. Check in with us. Check in. No. Yomjare ukitase. You play with me. Ko zenda kupi. You. Chi. Child, akwenda. Check nani matrauza. What is it? Check nani matrauza. Check in your services. Ko zenda kupi. Ai, kidetu. Matamba ni siriyo. Check
Bobo. Aiwa. You know you play with the dangerous people. No. Me chef. Mati. Most of you guys made it. Kana kuti munda wedu. Apatomborina kana nyaya nazvo kumaramba. Apana kana nyaya. Nyaya yenyu ndiyaiye matwe mukutisa kuti muno munda ndeye mutoriro. Uwe o drug. O say no to drugs. Nyakainzo itaura yandiba kuisa koma. Apana muchirimika mimi. No, it's okay. Ndakunze hapa na. Stand up. Above. Listen very carefully, boys. Yeah. You are my side. 10. Second one, okay. Right. Chikanan matrosan. Nan matrosan. Check in your transaction. Indi mutuku kasekuru. Indi mutuku mtema konto. Mtema jangu. Sorry. Sorry guys. Vice versa. Ndauta indi mtema ndauta kuti mtema. Njana yomiro. Ndio yomiro. Okay. Check nan matrosan. Baba thank you. Nyayo tu. Aiwa. Aiwa. Tungwa makada. Aiwa. Baba.